Calling, every day calling, calling, saying, "Where have you been now? Where have you been now?" Hey, and I hear them calling. Katakanaka vagari vachiteerera Zimdancehall yesino nhau tichitaura naSkimbo paSori Kuno TV. Nhasi munhau dzedu change tichitaura nezveChillspot. Zvaonekwa kuti Chillspot haisi kumira kudzora mariddim ekuJamaica mushure menge pane riddim rakabuda manje manje rikunzi iro Chillpot Strings, iri ravakakopera rekuJamaica rinonzi Tweet Riddim. Ini ndinde ndombo wese sekuziya kwenyu, rege chechikunzwisai kuti vakomana vari kungodzura ava. My mind is clean and my heart is pure. I've seen you open many doors. Keep open one for me and my family. Oh, yes. Oh, Lord, I know I won't get off my knees, and everything I ask for will be granted. Usingambondibhowa. Mazuva ano ndine kabhebhi kanyowani anonditadzisa kubva pafoni. Ndakatomuisira yake garingingtoni undisazorasika panorira foni. Kanoswera kachindinzwisa riyana, ndikamushaya ndinorohwa nehana. Munofunga mazvidzira mega hamene kuti vanhu vakadeso vanoda kuramba chipiwa respect here, because zvavari kuita vakushoresa ngoma zvakutonge chakaomerwa kuZimbabwe kunoko, asi kuna vanobika mangoma. Tichiri paChillspot, zvaonekwa kuti Chillspot iri kuita sabotage maartist ekuChitungwiza mushure menge vakambotanga vambosaboteja Ricky Fire pasong yake "Patsvage Mabasa" yanga inatombomaster wakanaka one, but ndazoona kuti vakuendera mushure menge vaita kuti sabotage panhamba remufana adotosumukawo zvake anonzi Ninja Kid. Ndinoti munzwe nhamba rake riri pariddim ravo nyowani ravakaba riro rinonzi Chillspot Strings. Vakangoti nhamba remufana rimba, vakangoisa maeffects, vangoriburisa rakadaro. Da kuti munzwe pane tumwe tuma tumwe twacho tinenge turi tumawords toshandiswa naartist asati atanga kuimba, because pekutanga pesong pane panonzi "hande", ofuti mufana aiudza producer kuti, "Hande tirekodi song," asi vakangozviisa kuratidza kuti havamaster, vari kungobudisa manhamba. Hamene kuti waya vakuchiitira vanhu vekuChitungwiza izvozvo. Levels Production. Black Vendetta. Kune maartist akatanga kuimba Zimdancehall isati yatombopinda mustaira izvozvo. Zimdancehall yacho kumberi mberi havasati vapinda. Kune akaita saVivian, uyu muimbi akatanga kuimba kudhara jara, asi haana kana mukurumbira wambotaita. Wakabvunza maghetto youths kuti Vivian unomuziva here, vanoti vanomuziva, but wakachitaurirewo song havazivi kana song yake kana one. Vakatouya nanaTO nanaWindy President vane mahwani vapinda mugame vachoenda kuUK, asi Vivian ane 6 years achingonzi upcoming, haana kwati aenda. Legend Eli ndiye mumwe wacho maartist akadaro iwayo. Dai vari vamwe vaendawo kumusha kunorima. Zvimwe chetezvo naSelo Kaucha, ndiye mumwe wacho. Dai vatsvakawo mabasa because kungoma zvaramba kuita. Ndazoseka vamwe choda rimwe smart inorwa namaartist edu achienda pastage kunopefoma. Hapa nokuti muzonerewo mega kana ndimiwo. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi. Tosangana muchikamu chinoteera. Pira takangosiya yava ninja, takangosiya yava ninja. Mazoti takana machun kuno takumbira kuti mudzoke soon.